Mama yangu dama yamanditora zvenyu ndagara kwamuri. Unokwa makandisiya kuri kufisa kani mama imi. Mai kani munditora maimi. Mama kani. Ndatambudzwa ini ndatambudzika kani amai. Mai kani. Mai kani mandiri kandisi. Warigona simurai. Yokutiri ngwara, rakanyanya kusungwara. Kutsani. Warigona. Kuchena mara pacha. Kasa kora bambrai, kasa kora. Simpa kora bambrai. Kora bambrai zako tsitsi. Kora bambrai zako tsitsi. Kora ba. Kasa. Akuna baoma. Kasa. Kasika, ukunanoka. Kora bambrai. Kasa kora bambrai maokomantse. Sendra message Mai, mimi nitataka mnatopera. Hazishua ndizozvona. Eze. Pamwe network. Kusema mazino tidatara bedi. Iwe inaweza kuti ndingesa radio rakapaya. Ndana ndedele chokuona. Oh yes. Sabire mama. Kwa mnawani. Tina tushije. Nganyete. Gara machia. Gara masuku. Gara Hede. Enda utoshodi aunyale. Kumshaka kuna machia. Ndio niwe ushurai. Ngitire kumshaka. Musiko wanangu. Ndizvaiti ndikuriseko kuchikoro zveseme pano parisei. Kuna baba right makafamba sei neno. Ndafamba bhoini kutodzoka. Makavaviga zvenyu. Hata kavaviga musha. Mukatirega tibvumire kumutora akadimutora nawo vanhu naye mama. Aiwa ndakatirega nditomutora ko pano tine musikana webasa. Akoka musikana webasa wepano. Mukatora chokwadi musikana webasa musikana pamozi vanhu vakabva mushana zvakasei. Aiwa zvazvina basa sadza. Mabasa achasuke kumvura achaenda. Mabasa ese kuchaira kuwacha. Iye ndiye anenge achingoita ndozvandamunzira panapa vanangu. Musakungoti ndinopenga kaini kutoziya zvandiri. Asi mama baba maboni. Plaza baba. Wasina ndijokuwa munhu mama. Rega ndibva ndakutaurira. Pano ndine mutemo yandoda kukupa pano. Ukasaiteerera mutemo wedu udzosera kumusha. Uri kuzvinzwa? Mutemo wekutanga panapa nomuka na 4 o'clock.
wazvinzwa ere? Wamukana 4 o'clock chekutanga unotsvaira yadhi, wanzwa? Watsvaira yadhi, maplates munomu mukitchen munomu anorara asukwa, kitchen yatsvairwa, ko kitchen yangu inorara iri smart, uri kuzvinzwa? Mvura ndiwo unochera, uri kuzvinzwa? Mabasa ese pamba panapa ndiwo unochera, hembe dzevana vangu nedzangu ndiwo unowacha, uri kuzvinzwa? Kuwacha kwese, kubika kwese zvese, handidi kukunzwa uchikonda vana ava kana uchicomplain. Uri kuzvinzwa zvandiri kutaura? Zvawaita kumushaku muchiswaradza zvasiyana nepano, pana apa tambo ende pana apa rarwa apa zororo, uri kuzvinzwa? Wauya pano kuzoshanda, wanzwa? Pano panoshandwa, haudye sadza rangu pano mahara, uri kuzvinzwa geti? Vana ndoda kuti vaverenge, vadzidze, vapase, vaite zvavanoita mulife mavo, havarina chavanoita ende mabasa havataagoni. Iwo ndiwajaira zvekuita mabasa kumusha uko wanga wakazvijaira, saka uri kufanira kutenderera. Mama, gare mamudzi kuti pahembe futika anowacha zvesosika nezvemukati. Hatidi kuona achizoti yeye mazosiya tawe mumvura, yeye mazosiya mamini brufen mumvura. Ndiwe unongochiwacha. Handika? Hatidi kuzokudza kutike chichupa. Plus kubika akasinziwo kubika, isusu toda kudya. Plus futi hatidi chikafu chinoshata, kunogwa kubikwa miyavhe kuno. Uri kuzvinzwa? Vana vangu ini masaladi. Mukuora nederere wazvisiya kumushoko. Ziva kuti ini vana vangu pano masaladi, uri kuzvinzwa? Kana wakubika chikafu nasobika chikafu chinonaka chakaibva, uri kuzvinzwa? Kwete jabvu yawangu wajaira kumusha uko, uri kuzvinzwa zvandikukudza? Mitemo yandinoda kutozoichinja. Pano wakubikira vana vangu zvimupoto, hai zvimutakura zvichi, pano panodyiwa chikafu chakanaka, vana vangu vanodya chikafu chakanaka. Chimupoto hai ungatodya iwewe, uri kuzvinzwa? Iwewe ndiwe ungatoita sei? Ungatodya. Ziva kuti zvachinja, uri kuzvinzwa? Ina handisi mai vako utakawafushira, wakazviona. Uri kuzvinzwa iwe? Plus sweat. Pamwe pakupinda muno mamunzi oporeka simeo kachinja. Munogezwa shamwari. Kunhuwa. Avanzi vakazvandaiti kutaura kumusha kwe. Uneka kunhuwa kaunoita. Pano nasogeza, unofanira kugeza katatu, uri kuzvinzwa? Kangani? Katatu. Sisi mama tidurara naye Yesu. Anorara pasi. Saka tingamborara nemunhu anenge. Aiwa gara andorara pasi. Andorara pasi. Anorara muno mupasi, anotowaridza pasi chaipo. Ndine tumagumbeze twake tuya tugumbeze tuya twatiri twemapapi atino tuya. Ndotwa ndinomuwaridzira iye. Anotakura machira ake ekufugero. Komuniko mjanga mbegu. Amtorera mambemba ako ere uko. Pamwe ane stikets. Hembe ndozvakaita hembe dzirimo. Yo madhende andokuti hembe. Kwezike kukuwanda. Ino bhegi racho zisisike zvakawanda. Zvakaoma. Ndezipane mambobika eko ndine nzare. Aiwa mama isati nombobika sandaziva mukudzo kana sei. Tatizoti mutu yani ndine nzare taiplan. Iwe saramba wakagara ipapa. Amadema toti wakufanira kusimuka umhanye. Andikuona mune maplates ane tsvina. Usuke maplates, zibhegi rako ise apa tigorirongedza titsvage pekurisa, togona kuriturika mutoilet. Rinogara panze zibhegi rake pawashing line. Kana mutoilet pamusoro apo tinogara ipapa. Sure, kozi nguva ino machanga mbega. Bhegi mama ndinombondiona tsvina dzakadai, kana maspare menyu mungade zvinhu zvakadai. Aiwa kana ndezvakare zvimama. Machanga mbega mukore unowe. Kutopisa kuti naye tichishusha zvimane mamonaka. Muno mwewe manhanga muno. Zviro zviri bhegi muno. Utakurei naye. Hamuna fishi. Ndikunombe fishi. Asiyeta weti naigeti. Asiyeta weti. Asi unekamukamu yake weti kakunhuwa iwe pauda. Munhu wechisikana anonhuwa kudai. Unoita weti iwe. Uri kunhuwa weti nechibhegi chako chiri weti ega. Vhudzi rindasiza siri mama. Mukazi. Imi makurambesana mama bati mama usikana kunhuwa. Mama iwe vhudzi rake riri kunhuwa iwe. Ndasiza. Ayo ndoda kugeresa. Musoro ndikutokugeresa pana ndiwane mari yekurukisa. Uri kuzvinzwa? Pano mutemo wepano unogerwa zuda. Wanzwa? Zuda. Vhudzi rako randokuona unotidyisa vhudzi. Ndinotidyisa vhudzi. Uri kuzvinzwa? Ende pane auzore lotion, unozora vaseline nombo ndoya unozora. Uri kuzvinzwa? Akukwenya musoro wake machenda. Ndikutagire 50 cents anogera. Kana watonherera shamwari, hausisina kana plan. Uri kuzvinzwa? Unofanira kutoteerera munhu anenge achikuchengeta, anenge achikupa sadza. Uri kuzvinzwa? Wanherera mai vako wafa, hausisina anokuchengeta. Ini ndini ndakutokuchengeta. Uri kuzvinzwa? Saka kana ndiri kutokuchengeta, zvandiri kutotaura panapa ndozvaunototeerera. Wanzwa? Musoro kugerwa. Zvimini handiri kuona chipfeka zvimini kana matrauzi pano. Mini nematrauzi zvinopfekwa nevana vangu chetawo. Uri kuzvinzwa? Iwe haupfeke mini, haupfeke trauzi. Uri kuzvinzwa? Ndine hembe dzandichakupa dzinonasoenderana newe dzinosvika kumakumbo. Kwete iyo wakatopfeka itori mini. Hautezve mamini pano. Uri kuzvinzwa?
watonherera mai vako ndinda amai vako saka ukasandonterera kandi kunokurasa saka chakuramba achichemachiya chiri kuchemedza ipapa chi waikuziva kuharare dai tisina kufatora waikuziva kuno kuharare wajaira vakazvekumusha kuno kumanda hakusi kumusha uri kuzvinzwa inini ndiri mainini wako panapa ina handidi zvinhu zvisina basa uri kuzvinzwa handidi zvemahumbwe uri kuzvinzwa usandipfikurira kuda kundityisidzira netumusodzi twako tokadhako kuzvinzwa ndinokuwatsura izvo zvinoda kukangana kuti wakafushira mai vako nezvinhu uri kuzvinzwa kasaunyara kuti zinyara fuck off dotondityisidzira netumusodzi pane ndabhadhira mari yangu yekukukwidza bhazi kuti uye kunokoya kuda kundichemera wanga wakajaidzwa kakusha kuna mai vako vanje ina ndisi mai vako iwe chiregedza kuti semesa akuzora musodzi kumeso uri kuti semesa imi takaizvechake munochirongedza ndakuzetichisei pamusoro iwaisasimuke unoratidzwa paunorara ndipaunurongedza tikatinomurakidze kuti kubata bhegi rake korekadona tsikidzi simuka iwe simuka kana ndatotaura watoita zvandaenda kutaurira kuzvirwa kuna kwakusi kumushani pana ndinokudhiga dini wamirira iwe ipapo una kwaukanakurano vanowanaukapamunetsa mani mwana mutamuteerei au musha wesovanyasozara kuona kana chibhigi checho kuita kuti zvibhigi zvezvo wapedza kuona rini zora musodzi atonga akazora mafuta ehwaya meno zvaanoita so hanzi pamwe mubhazi fadza vana vangu ndoda kuvaendesa kumafaro ndambovatsvagira kanzvimbo kekuvaendesa asi kusha ndovaendesa kupiko ndovaendesa kumagolisi ndovaendesa kulanchi zvelanchi vazviwanza izvi magolisi futi kwakuwandirwa mazuva ano aiwa rege ndimbovaendesa kumhondoro kwateri nhasi tirege timboita zvekwateri timbonofara nevana vangu timbonodya mari yedu asi kakugeti ndomuita sei geti hangasarika pana paakagara geti anofanira kusara pano achishanda pano haapagari pano anofanira kusara pano achishanda nhasi nemagumbezi ndoda kuti atoawacha nyange akachena nemvura ndoda kuti achere negadheni ndoda kuti aridiridze kusvikira radhibha ndoda kuti aswera akamira zvokuti kana mutoireti chema hapindi haangasara akagara panapa hazviiti ini nevana vangu pano tisine kodzero yekuswera takagara yekuita zvatinoda iye haana kodzero iyoyo inherera hazviiti rega ndimurongere mabasa rega ndimushedze ndimurongere mabasa ndimupe twake zvokuti anoswera akapamira nhasi haonekana nguva yekufema handisitomboda kuti apagari pano koza nguva yeritopera rega nditi ndimushedze ndimuudze twe kwake twaanofanira kusara achiita pano mama chapezi muri kuluka vanangu kuchenero aiwa makachena vanangu kokunaka ndakazvara ini tumbama tuvana tokanaka aiwa vanangu makanaka ini makanaka pakuchaja papfuma pamunororwa ndinoita kuchaja ndakatarisa kusaidi ndichiziva kuti ndine mabrined angu shuwa kondakabereka kaini taseimona zvamakaita vanangu kunaka ndichisa nenzou yatitoiti chiende kuye geti ari kuti kondisienda kurongera basa raarusara achita panapa geti naiva geti chimwana chachinzwe chimwana ichi mwana izimbwa chero harinzwe toda kudedzoka kakawanda noteshoshoma kavoisi rekushedza naiva geti kushedza kasakatopika haufunzwa ndauya mama matini ndotoshoshoma izi pano chimushedza haufunzwa hauzwe wane problemu yenzewe pamwe asunga pfungwa nezidhuku iri aiwa ngatogara akasunga zidhuku iri vanotijikisa vhudzi ndoda kumugeresa kakumakangano ashuwa plus ravanofite ndorakafite nonoone kumusha musunyazoona ari kunyazomuka gudhu zidhuku rinenge deve inzi wakaiwe geti ini nevana vangu toda kubuda pano ndamboenda out ndamboenda kumafura mhepo ndambonodya mari yangu nevana vangu handiri kuzvinzwa saka iwewe da kuti usare pano chekutanga uri kututa mvura uchizadza makontena ese ari kuseruku nemadhiramu handiri kuzvinzwa herewe watuta mvura wazadza
owacha magumbeze ese wazvinzwa nyangwe nakachena wacha ubvise dikita nechimweya chako chinonhuisa imba ese wazvinzwa ka wawacha magumbeze uri kudiridza gadheni rokusvikira radhibha nemvura uri kuzvinzwa da kuti uite mumba muno mutsara zvinhu zvako zvichioma zvaunenge wawacha da kuti uite mumba muno mutsara usuke maplates ese ari mukitchen unit ari padisplay zvinhu zvese osuka ozvitangidza zvose kuzvisuka otsvaira okorobha unasoita tsara ozunza mumba mese muno muri kuzvinzwa hausi kana kudya hausi kana kubika pano chekudya uri kuzvinzwa pane chingwa cheche chakasara marimwe zuro chiri mubread bin chingwa chihafu ichocho neavho rakachekwa riya rawakacheka musuya riya uri kuzvinzwa avho iro nechingwa chandiri kutaura cheche icho kana chashisha kana chaita sewamhena zvazvinenenizvo asi mapoto anokusaise kana chinhu pamoto usabiki uri kuzvinzwa zvandiri kutaurira isusu tichamboenda tichadzoka saka mabasa ese andakuudza uri kuzvinzwa ndoda kuona aita sei wazvinzwa uri kunasonzwa here imi mama ndikuzvinzwa ndapedza newe handisina kusvika pano ndichitaura kana kunetsana newe uri kuzwa fambai vanangu tent kusakanga nomashedzi kuri kupisa uku nemasaneti torai tubhegi 2010 iwe pano zvese auti ukweshe madziro ese aya uri kunzwa auti ukweshe madziro ese anasochena madziro ese achene nese matebha aya macheya andaakweshwa achene uri kuzvinzwa zvandiri kutaurira handisi kuda kusvika kuidzwa bp newe uri kuzvinzwa uri kunzwa ehe ndakuudza isabuda takwenda ndikatimbozorora kana ndimboisanga tamapasi ndimborara mbichana ndaneta nyama dzese dzakurwadza mama nete basa rese ndapedza wanipanza washenda washa mvura ndachera basa wapedza kuti sei mumba musiri kupenya fesi yangu isiri kana kuoneka pafulu apa mumba musiri kana kutombopenya apa fesi yangu haisi kana kutomboneka
Aiwa imani pane ndinomudisciplina. Azora manhirikini basa. Mandove. Pamwe mupinda bhize choga ndoyo. Kuti adzure iwe uri losi chaiye mwana iwe. Kasi da kuti utange kuti 1 uri kuzvizwa? Da kuti utange kuti 1 utange kuklina munomo wangu akarara mune dzimwe dzangu wacho here. Kuti kuri mabhimbi akuna nhasi. Aiwa dzembe dzafana kuchinja ndo hembe dzaanofana kupfeka ari pana pedzi. Hai. Dzinopedza dzakunhuhwa tofema mweya wakashata. Iwe unosanikwidza hasha uri kuzvizwa? Uri kuzvizwa iwe? Uri kuzvizwa here? Iwe usakwidza hasha uri kuzvizwa here? Uri kuzvizwa? Ndinokusiraisa izvozvo. Ndizokustresswa. Ndaneta ndichizvifarira kwakuya kundistressa panapa. Nditadzisa kufara panapa uchitadza kuita basa randakutuma. Ndichakudzosera kumusha iwe. Saka brasha kwakuri dima zvako. Mbona unozo uya rupengo. Sha magumbezi achiyere kusero. Anondistressa. Enda notasa kuti awachere magumbezi kusero. Indakuneta ndoda kutombozenda ndoda kutombozenda. Kufanana. Utarisa kana mutata. Ndomita senga natona asinoche. Imimi ndimunotomugona mama. Kwete izvi ndinomatwa achibhakira 1 akabva umusho mama tikarowa achibhakira 1 tatoparara. Hapana kwachaenda. Ndoswederoko. Kana utora ndikura ndigare zvamubasa. Wow, uri kutanzira wangu. Aiwa wangu urimo. Weso ngarase mari. Iwe ari ndawa iwe. Nganguri kutidira. Mwari wangu ndoto makatorera vabereki vangu here Mwari kuti ndishungurudzwe kudai kani baba vangu amai vangu zvangu inini Mwari ndatambudzika zvangu inini mama wemu nditore kani mama yangu damoya manditora zvenyu ndagara kwamuri kunoko makandisiya kuri kufisa kani mama imi mai kani wemunditora maimi mama kani ndatambudzwa ini ndatambudzika kani amai mai kani Saka kuti sweri uchichema kucheme. Ndozana funga chukushu. Chemera moyo. Kasika kuchemera moyo urikuzvizwa? Nyarara, asakuna musodzi yako. Brati shit, nyarara. Tinokukanganisa panapa iwewe, urikuzvinzwa? Sada undipa basa panapa ndinokudyisa bhuku yangu iyi. Unoinanzva iri urikuzvinzwa? Unoinanzva iyi? Ndichisiye chakadaro. Nomsho. Street kid. Brati shit. Kusabate musoro pana baba sipanamo ndinokupama. Nasi ndinasonzwa kuda kumachicken cuts ekwamai ali. Chicken cuts ekwamai ali ndo ari soft anasonaka anokasika kuibva. Vana mwere nasiwa. Tombobike iri palunch. Atibike rice. Rice ndinoona tsita ne chicken. Ko ndo odye. Mune mufarini wakasara. Anogona kudya mufarini wakasara. Simudza musoro iyo ndoda kutuma. Andinozwa pambopai panotengeswa nyama apo. Patengeswa nyama kuti mufarini.
uri kunzwa here ndoda kuti unonditengera anonzi machicken cuts anonzi taure iwe handina kuzvinzwa mamachi machicken cuts kwete katsi yekatsi machicken katsi kana maranga zvakakiti ndoda kukupa mari handiri kuzvinzwa ya ndoda kuti unonditengera machicken cuts $4 handiri kunzwa akanaka ari fresh pamai anzanivawa ari vibes ivava indonotenga pai ndakakuratidza pambaipa unobaziva ukasike kudzoka izvozvo kasike kufamba ndakatokutarisira maminutes apa mai mhandi nezviri nguva yako 10 minutes to 1 iwe unofanira kudzoka panapa na1 ukadarikidza unozviziva machicken cuts anze mari mana Ndiani? Ani? Yes. Pinda. Magadi shaima ali. Sinipa ni magadi yeti. Ndipo. Yesi vitoribo. Mai ali ngatumwa na mama nyama $4. Oh. Naseko mama wako. Mama wa right zao. Nema sister zako. Ari right zvekuti. Just mkotola mwawo muri wewe. Ada muri wakete se. Nguda muri wewe se. Nyama. Nyama yetu se. Vatende notenga nyama kwa mai ali. Andito shmo. Ndobisira chimanje. Amanda utongomesira tumapena twachona. Andata defo. Kwali mwachi natusara efo jet. Mancha basa mai ala ndichagara regenji mari. Kambo pereka kati mwanangu kambe boka sikodzoka mwanangu. Atogona akatenga muriwo ndisina kana plan yekuti mari yechita semba mesina kana mafuta pamwe mwana wangu angada mari yekuchikoro aitake mwari wakomboreri mai wake. Sevanogara vayana navo ndimambo wako chaizvo. Mama akashaika vese nadzidhangu saka ndinogara nemi na mama. Vatombokunoitwa nemari kweone uchiteka ndo dzakadai so ndodzangu dzoti asi dzakashata zvinomboita ko vana vanopfeka hembe dzakanaka vanewo ndogara ndisingokona kupfeka hembe dzodzi sei ndodzifarira zvangu hembe dzangu dzodzi dzandakabva nadzo kumusha dzakatengwa namama wangu ndodzadzakatonaka dzandaenda nadzo kana kuchigayo kana kumashopu chinhu chanofanira segete ndechoti kunogwa kutisiri kumusha kunogwa kwakutaura nakumbodi hembe dzese dzinenge dzichinyadzisa unonongwa kutonge street kids ukona kuti chiri jesi ukona hembe iyi payakauya ichibva namama wangu enda nocheka uso kana mbuya joni yakauya hembe iyo ndo yanga nditakaishandisa krismas ndikatoenda kune vanhu ndakatopfeka iyi kanakaichitore kanakaichi chakanaka ndochida chiichi eti chakanaka chezambia ndozokupisa mazambia hako mangwana uzouya kana ndichayamba kwenyu mangwana oya kushonarembasi mama wangu manja vadizvo vanhu pamwepo paipai saka ndokana vakabuda asi charasika chimusikanachi nanhasi inguva izvozvo inguvai chodaro chatakura tikaenda nacho marasa umapiripiti adzo pamwe chiri kudzungaira chiri kurasika izvo kana kurasa mari pamwe arasa mari amai anondiguta ndinomudhinda ndinomubhagura nhasi achiri paina nhasi munhu adatuma apa pamai ala apa padhuze dzamatomudza dzatopfuura apa nzara zvakuita mudinda kutonzwa nzara unotisambisa nenzara ndoita sei haana foni ndomubata sei ndotembi ndikamutera manje ndikamutera ndinomuroera murodhi ndikamunyadzisa munondiziva ndega ndingompa maminutes 5 minutes akasapinda chati ndoda kumutsika asi kwetupika achiri paikokochirikuitenhaiwe nda kutuma lini nanhasi
zirai. No chicken here. Chicken katunazo nyama ukawiziwe. Wasvika ukatichi. Wasvika ukatichi. Ndavati ndikuda nyama, ndatumwa nyama na mama. Saka ndozokata nyama here. Ndoya vandipa mama, nangoti ndatumwa nyama. Pakodora ndenda kupa ndo nyama yawe nayo. Unozviziva here zvawatenga izvi? Zvinonzi zvii? Zvii zvawatenga. Kukuchana zvadziri kwezvi. Inyama. Nyama yehuku awiziwe. Ndati nyama yehuku awiziwe. Nyama yehuku ndati awiziwe here. Chicken awiziwe. Muna zvarunoita kunge zimuramba rabatwa nemiki. Nemusuna. Batunopedza. Sarenda o. Kusarenda chemo. Mugaro. Izvi aunyari. Nasi ndakunyara. Wandoona ndakagarwa newatumwa. Asi mangwana ukandidzokorodzera mashuri pita wanditira panapa. Ndoda kukutsika urikuzvinzwa. Iwe ukatosekererwa. Unotoita manyau. Kuti udzira timavhiena panapa to breakfast. Isu kutara toda kubika lunch tinodyisika neitwoto. Uri zunguzurwa here. Zimwana iri. Kana bodo. Ndakubika zvinhu zvako. Ndakusara uchizvibika izvi. Unozvigona here? Ndakubokudza handina recipe yandikukutaurira. Ndakusara uchinasobikana nazvo zvinhu zvako. Ndikuzvinzwa. Azvidirwa mvura here. Mwana iri. Apa ndinasonzwa kuda zvinonaka nhasi kubika chicken nerice zvinhu zvinonaka. Iwo wakunditira mashura akaya. Sara uchibika izvi. Wakupisa. Iwe ndio chagira zvakato uruzvinzwa. Iwe ngati ndio chagira zvakato uruzvinzwa. Kuwesta mari yangu tinakasa kupisa nyama. Tichadire vanangu vanodire. He? Vanangu vanodire. Kuwesta gasi tinakasa kupisa kutakasa kupisa zvako muriwo vanangu. Ndikukuchengetera chingweni panapa ini ndinatoi. Sorry mama ndangorara. Kwaero wakagara pacheyapa. Ndakakuti chino nyagara pamacheya. Ndakakuti chino nyagara pamacheya. Ndozviri kuita tuwarairwa uende pacomfort zone udzirwa uchinakirwa necomfort yemacheya yangu uchipisa moto. Ndipe mari yekutenga nyama iyoyo. Saka chega kupi nyama yekuti ubikire vana avati. Iwe hakaona basi. Ko vana vangu vachadye. Shuwa vana vangu vodyra zvakata nekuda kwako kukusatenda kwako iwe. Iwe ndichakuponda iwe. Iwe uchaita kundipinda mujeri. Ndakuponda ndakuchikora chete. Ndambokudinda ndambokudinda. Ndishakuita
Ndakazomuka. Get Chico, olha que essa racha, mano. Get não me derruba. Vem assim. Get mazana. Ya, ndarudi kita mazana. Saka pakaita. Ya, kumbuka. Kaya papa. Tuwere. Ya. Saka naso titita seko ziyai nini welaka kunomecha kunoita kasini antoda kuti Ai ndo kadakada. Kakada sai. Kakadaro ndo karoa zine. Ayo, kakadaro unoziya ngamuziya ngondongonozolupile pamawani. Kana ngoda kana kuswa musini muwazia. Ndicho dai zvima 2 minutes. 2 minutes yeti tengeta tobopa. Guys. Akangandoka nezo ndachitsanga takana. Kakasi. Kosi. Apa. Antoda izvozvo. Asiza azakwana. Saka wati nasitoro around ripi wewe. Kosi. Apa pakapa kutoda plan. Kosi. Ukonaka. Tofa nomboro wakana nechipasera avo tombonotsvaga kana dombo tepe dombo ze. Pari kudaro ruri kutoka nasa kuriwaka. Hauzizoni. Tepe dombo. But panodiwa padombo kanti panodiwa kapa ubho keke kalaiti keke tukaona tukashafa papi. Murumo momzi wangu munenge mune laitira vasingashandisi ndikanoshafa iroro tukalenza. Topataenda vatanotsvaga dombo pasera apo tomboro dombo nana. Une plan. Ukuzviona ka? Kwasimbisa apa ya. Pasera ripi tomboita izvozvo. Koza sini riri ini nancharinzwa. Yeah. But Ne plan. But nekasini kataisa zvongona kuita. Ya, zvinoita. Mbakati mbo Nasa ungosina chekungotishuti. Akozi. Nasa but ndinga ndimbori nesini ruro. Ya ndinga ndaona rana. Hold on. Una mechisa chapira. Kuna una plan ile. Atina na plan apa ndakatenda kutsvacha mari. Mawani. Ati ulaka pasera ripi. Nomziamuka nogara betu asi. Sai baba. Kana bakana matendo razi. Ya. Tita plan. Ya, munowapenda mutombo warwa marande. Koza pakatoshata. Pakutoda kana katombo kepasera mbozia. Tinokupa. Pakashata. Ini chiona chika.
wela kabasera ndipegera ni manyika ndinoona kamuzika pane kwachibudeka zvima 2 minutes ndonoona chibana ka $10 ya unye bebe rekanzi iwe chita se chisara pana apo ya bomanye kana ndajirira pere ndo ndese yesaya tumitsa ndika yesaya rekani bodayo washo Waita zvako ndoizongoona. Sawa ende kwa mama.
Asikuziye wangu burudani wana wasizotoenda ku. Anasema mimi wache. Nenda chaira ndiri busy ndaklina ndapedza zvangwasa. Kaso unoita basa wana. Ndino zvindoita. Pana pamambaro wanga anospana. Aspana tiri 3. Kone uchitorwa? Nina vanga vagoni zvabasa asi ndotongoti gare zvinhu ndingoite zvangu ndakazvijaira. Ungajaidze vanhu kuti azozvanadza vagoni zvebasa vasikana vahombe wese wavo. Vane mari yenzana. Vadiki kwandiri but ndakatongoti since vachingotaura zvekuchikoro nemafoni nanditi hangu zvifoni saka ndini chinoita hangu busy mubasa. Iwe ndoona basa here kana kuti unoona uri kumanikidzwa basa iri? Ndotifarira zvangu. Saka zvese unongosimotora kuti zvese unozvifarira. Kupfeka madhumbu unozvifarira, zvebasa unozvifarira. Pane munhu angangoda kungoita basa ari wani apo uchipfeka hembe. Iwe unombonyatogara seiko pana peko? Pari raiti apa shamwari yangu. Pari raiti zvokuti ndinongogara ndakatongojara ndigona kupfeka zvinhu zvidiki. It's not about kuti hanzopfeka zvinhu zvidiki. Zvasenge unotopfeka ike haizitombori kwagara kutori nedzimwe hembe dzirefu dzekutotiwo munhu unotoonekerawo. Plus zvekuti unoswera uchiita basa wega izve. I don't think I'm going to you okay. Zvese zvinenge zvitori raiti izvo. I don't think so. Because ndinotongoona zvangu katumatutu tounoita zverezvini zvekuti unoita basa wega hembe dzaunopfeka. I don't think kuti pana pautori safe zvangu. Nongogara ndichingozvibvunza every time. Ngorina ma-question mark but kana watoroti pakoribo. Handiri raiti zvekuti ndakana problem ndiri raiti ndogara zvakanaka but ngoti semunhu akagara kumushango yakareba ndiri ndega nevabereki vangu ndakajera kushanda. Yaanakise papapo kana chitandara zvedu sepa pavanenge vabuda ndopaunouya kutotandara. Kana varipa vatombode kuti ndigare pasi toronyaya nemumwe munhu nokuti nditaure zvekutotandara ndoanzogara ndiri busy zvangu. Saka navasipo suwa ndapedza basa tinombogara totandara zvinhu. Ndimai verudziva unorambidza munotambara saka unongosvipana kuvalonda ndiwati vana vanenge vari busy nemafoni avo. Kasavine vana chinomutowirirani? Vanenge vachingoita zvemafoni. Inini hangu zvemafoni handizvifarira handizvigoni asi ndamboshandisa foni. Saka ndoona hangu kuti bheta ndiwache ndotsvaira ndoita basa pane kuti ndigara hangu navo. Vanogara vakangorara. Inini zvekurara handizvigoni manje ndogara ndingori busy. Bheti nyaya yako chanazungudza. I know kuti pane zvese zvauroswera uda kunditaurira izvezvi uri kwenyepa but otherwise right. Ndotoramba zviudzwa. Rega nditeze kuti ndiende ndoda kuti ndiende ndinobatsira munhu kutakura nyama yavo mai manje vanongoda nonotengesa. Tambogara zvakanaka. Waitako ritombo ndikaredzawo anofanira pachitokuwa ndipeka. Kana wakuuya usauye nemukadzi weJoni, toda vakadzi vanoshanda vasingazotishukurudze mangwana. Kana wakuuya utigiro tumagunanzi mwanangu usaregedze. Alright mwanangu. Mama hembe dzandaisawo mukadzi. Ndofunga unodzipageti. Life inorarama geti nandomboone geti achirarama life yezvemene. Izvi angori nehembe zvimadhumbu unochazoti street kid randonyatsa kunofamba nemroti. Since nditori nehembe dzakawandisa atongoti rega ndiendese hembe idzodzidzi. Nditonomba hangu apfeke. Urambe une moyo wakanaka mwanangu. Moyo wako wakanaka singaite. Ameno ndinomurwadzirirwa musikane iye akanoramba ndotsake chokwadi but I know kuti hazvina vanotombomerera musha. Mai vake havodi vasina kufa. Ndinoita kuti demboti dendiri nitombotime makafa ndichirarama upenyu hwedu dendo ndasungira udhara. Ko ukamupa hembe dzachona mama wake wazotauretaurira. Vanotaureko hembe dzachona ndedzawe. Handiti ndedzangu. Ko wakazondidzipisa uchaita sei naye mwanangu? Vambodzipisa ko iwo ndedzawe here. Ndinokuti ndonomupa ini mama. Meno chanongoda chanongosiyana ngomudza iye wachina ndikuti nandumona akapfeka madhumbu kana achidoramba achitamba nini. Omukomekedza ukuthi asangochinja nehembe nevamwe wake wanogarisana nawo achipfekera hembe ndomukubvarurwa hembe dzachemo. Alright mama rega ndikasiyanina akasikadadzuka kuitira kuti ndizokuperekedza iye unotengesa muro. Kasike mwanangu ndendiri ndega ndinoda anondiwaraidza mwanangu. Alright. Fambe bo mwanangu.
Mwana wangu arambo ane moyo wakanaka mawani. Darorona nemurume anomudawa nemoyo wakanaka anozonditiro chinondifadza muupenyu hwangu ndiyega mwana wangu sikana. Daiwana vamweni wakanaka muupenyu hwake sazoita zvinomushungurudza mwana wangu. Neshamwari yake davaramba wakadaro vasingaite musikazve vakomana. Mawani life inorara munhu wake. Dai ndine mari ndaikwanisa kumuchengeta kati nemuri vandotengesa zvinotonetsa kuzvibhalansisa kuchengeta Joyce chaiye. Nasondigadzira zvakanaka iwe usandichekecheke zvakanaka. Nasondiklina ndozvaunogona iwe. Klina toni. Mama Sirasei. Boy, mwana kusikera boy. Gondani good news. Good news. Okay. Muze mkomana wangu leo ya wanaka mbukize. Anga shundu zote zonizo. Auda utundiro. What? Yes. What mwanangu? Natogara patari nyaya yako mani sangunyura iwe. Taura nyanya dzinofadza kudai unofanira kutaura utinaso ngasika. Mkomana wangu ya achada nezondora. Nzewe kwanga wamutera zvinhu zvokurorwa iwe unororwa here iwe haurorwa iwe anorora munhu ane madhumba anopfeka zvinhu zvakadaro kunge ziwiza ndiani wati mwana muchipesenia saka abva atondituma zvikanzi chienda unoudza mama vauye nelist mwanangu ndafara kurorwa iwe mwanangu iniri kupiwa mari yangu kuna seitiketu ketu ndafara kuti zvanageti vasingarorwa svina dzakadai anorora zvinhu zvakadai ndiani munhu asingageza munhu anonhuwa weti ona mwana wangu nekunaka kwake akutororwa nekugeza kwake naso ndikweshanzara dzangu ndauda kupiwa mari yangu yepfuma iwe haurorwe iwe ziva zvokukweshanzara naso kurina toni mwana wangu anororwa tora peti nepepa mwana wangu ndinasonyora ndinasoienduda kuita rekusesenyura double page mani anotora peni iwe usuzwa good news here une godo rakutorwadziwa ziwiza futai mwanangu wandifadzi kumusha kwake ndekupi mwanangu akati kuzaka vanhu vekuzaka vanorora vanhu vekuzaka vanorora vanobvisa zvese havasiye kana chikwereti aiwa ndapinda ipi aiwa ndapinda mwanangu aiwa ndo makorokoto kake ndo makorokoto kamwoyo aiwa ndo makorokoto amwoyo madadisi nisha yato imwe nyaya yavo kapangadi nisha ari kuita zvinorova mwanangu yatimboita zvekufara yakusiyana nezvanisha kutouya wakwanisa kutora pano kutobhipiwa mari yangu iri pano kutozi ndiri kurorerwa vanondigutamurayi muno vachationa tamajabha rora squad yui aiwaiwaiwe mwanangu wadadisi ko ari paiko nhaye masingauye nepeni nebepa ndikuda kuzvinyorera listi rangu remaroro geti naiva geti kwena nhasi tiri pai wanyura wafa uya negola norwadziwa kutsaka vashaya paipo washaya paivotsvaga paipo ndepati pawangochishaya aiwa itsvaga wangochiita zvekundikrina nzara ndo zvaunogona siyana nazvo ndichatsvaga ndega uyu wakutorwadza kuti mwana wangu ari kutorwa krina ndo zvako izvo ndo zvaunogona washaya peni waichaya pai pene kunyora listi remwana wangu reroro unorwadziwawe krina dzaradzo sandi kwabvure nasondikrina ndiani kwakusvika mwana kwangu wakutora nesaitimemo wani shamwari ndiani ndati ndiani ndokupi ndimakamutengesera tima uyu hembe akakuzoita nitambura hana hembe ndiani aiwa ihembe dzandakatenga dzandakamutengera toni waita basa tenda baba iwewe wakuita nishamwari mbeni wakuita nishamwari nguwa iyo iwewe unoziva iwewe iwe uchatipa basa ndakurowa iwe wakuwapiwa hembe nguwa ine vanhu kutakosera kutiatisa kuvarai muchifamba chitaura una hembe iwewe ye uchandibuta fedzisa zvegara izvo uchandiona miraoni kana zvakanaka mwana zvese mwana kutora ndeuda kurowa
Andowanzwa zerora squad zvakuda kuitika pari kutodiwa kuti ndioneke ndichiluka luka. Iwe musinororwa mwana wangu, ndinokulokera muspell aubuda unondimakisana wakwasha wangu nevaedzi wangu bana vari special. Iwe unenge ndakuvharira aubuda kana kuonekera uchazobuda uchiita basa rekusuka mapureti nekuklina vanhu vaenda. Mama ngendine ndorongedza ngurongedza mwana wangu fana chakapenya yacho nerashaiwe. Aiwa klina wamirilei ukupa mwana wangu ziso rakadaro uda kumutsenga uda kumudya. Wakasuwa iko naye mwanangu Rejoice kusuwa nasi kudai. Anibode unyembere mama. Nezuro patakaenda kunoona Ketsika. Ndakaonaga mwana ari kutambura tayoyo. Peni waari kurarama kaunombomira mushi. Peni wakaita sei naye Rejoice? Nani nakononga nombatarafa. Pai pandakabudza pepe utirege ndiende sehembe pai. Ndakasvika akagariswa pafloor mama. Murunzwa achicheka mai vavo vanenge vanotoroya chete. Ndakanzwa tsitsi mama achicheka mai vavo nzwara. Manzwa ivo vakaisa mhino kamwana kavo kari apapa. Munhu momba akatoenzana naGetsi. Mama Getsi ari kutambura. Vagotanga kumutsvika pamberi pangu ava nanotombonyara chine shamwari yake ndasvika. Kutanga kumupopotera. Vakuita zveshamwari vane mwoyo wakashata mai vavo. Mwana ari kutambura ya mama Nherera unombomira mushi. Nherera Ndimambo mwanangu. Mwari vanomukomborera one rimwe zuva chamurangariro mwana yeye. Zvatoita sekudaro nekukasika chaiko because hanimbodi unyeberai mama kuti ari kutambura mama. Upenyu hwaari kurarama unhu anombomira mushi. Ende ari nyatsoratidza kuti upenyu hwachoka ndewekumanikidzira chaiwo. Dei Mwari havo vasinombobvira vakasika rufu. Mwanangu zvakaoma. Dai tine basa taimutora togara naye mwanangu. Zvakaoma. Asi Mwari vanomurangarira tichaitawo. Nina hangu mhino pamwe maybe zvinongosiyana nevanhu but maiva nemwoyo wakashata zvaiva ende hazvina utombo hwafita. Ukaona vari kuchechi uku unototi pamwe maybe mai ava vakatsarukana. Izvo kwani vatoriwo devil pachezvavo. Ungaswera uda kushandisa mwana mumwe munhu kuti adzishananzi ndikline nzara. Chii zvinonetsa pamunhu pakungozvikata wega nzara. Ari kungoraramawo zvake munhu apwa but haambodhiserve. Mwana waye akanaka mama haambodhiserve zvese izvozvozvo. Akanyatsogesa akadiya anotowana basa zvimwe akuita kunge ndiye musikana webasa. Dai vachimutambirisa pezviri nani. Saka mwanangu uchinzwa paizvinzi Nherera inoguta musi wafamai vanhu vanokubvunza wadyei but paunozongoparadzana vanhu vanokuchemera kugara newe vachiri kuona chinhu pamai wako. Pasina izvozvo zvakatooma mwanangu. Zvakaoma aparege ndiite zvemuti ndiende ndinoona ndibike kuti mukoma ale paunosvika vasvike ndabiko. Wazinambotaura navo vangu achiti zvezvi vapa bhoti. Saka itsobvesa unogona kusvika pakati peusiku. Pamwe izvi vatomumashimbo sazviri nani wasvikawo ndabika ndapedza kubika. Akazosvikawo ndabikira ndonyatsobika nhasi ndonyatsobika zvakanaka kuti vanofara vachisvika. Alright mwanangu ndatone nzarawo. Zvakaoma. Nherera wakaoma wedu.
muchaunze madrinks hwawa zvese zviriko zvakazara. Muchaimwa gore rino maona moto mwana wangu ari kuroorwa. Gore rino ndinovafemesa moto mwana wangu achiroorwa, mwana wangu achichata Queen Million. Indakagaraona wakanaka kani mabrunege vana vanochata kwete zvemuno izvi tuwana tumapfanyu. Ndafara ini. Ndafara mwana wangu ari kuroorwa ari kuchata. Vanhu vese ndikutokukokai. Uyai vese nehuwangu hwenyu vaiti vese. Uyai kumuchato wemwana wangu vese. Uyai nevana venyu mese. Ana mai muripo here mwana wangu ari kuchata Queen Million. Uyai kumuchato mese, mhuri yenyu mese. Uyai. Pana vaigunga pana ani kwapa. Uyai kumuchato ana vaimiki. Uyai kumuchato mwana wangu ari kuchata inini. Gate tasema nikusinene table white yatotindwa kubva paakauya table iyo yatindwa haisi kuklinwa haisi kukwesha handiterere zvina so zvimhororodzi izvi tisingazvinzwisisi mwana uyu handa tasaona table yatotindwa rakai ichagota kunge table yewhite kubva paakangouya chito zvinhu zvose zvachinja pano hembe dziri kutindwadzwa mumba hamusi kutsvaira vanhu muchichena ane humbwa mwana uyu ane humbwa cheutoto haiwa agava zviri sei zvakwe mwana mama amene zvandikugonzosa kwenda sovaangotema kuti haizuwa imwa mvura yakawanda unofanira kumwa mvura yakawanda imwa mvura yakawanda wanza mvura unofanira kumwa mvura yakawanda semunhu ada kuroorwa ada kuchata unofanira kutogara skini yako uchimwa izvo mwana warwara neku satani chaiye munyama naye mwanangu chiko aaaiswa naye getu haasi getu akuisa mushongero chii mwanangu chiko muneyotina naye mupanyaya dzakanaka unaye mwana wangu ada kuchata chii chakadaricho chii uri wakunzwa sei handi kuchipatara mwanangu izvi zvitoda chipatara pamwe ndigeta kuisira poison kurwadziwa kuti uda kuroorwa uda kuchata ndofanira ambulance ndoita zveuber ndoita zvekuita seko mwana wangu arwara famba muchi mwana wangu famba muchitsika watsika varwai chete wenyika ino varwai venharaunda ino varwadziwa nemuchato kurwadziwa kuti pano pachato kurwadziwa nemwana wangu kuti achata famba mwana wangu famba kana kuti ndigeti hakuna mumwe ndigeti geti futi anorwadziwa nekuti haroorwa kurwadziwa nekuti mwana wangu uchata kwai unopora mwana wangu handiti unopora famba mwana wangu kana ndokubereka uya ndikubereke mwana wangu mira ndikubereke iwe maiwe ndikubereke iwe zvawauya zvakanaka ndekuva nyaya dzekuroora dziye dzaakufamba manje. Mama mauda kutoti ndiroore ma. Takudomuroora mwanangu. Tatochembera tinotosvika pakufa tisina kumbowaona waroora. Manje mama zvidiki zvomuziva wani. Zvidiki kuti isusu kana takuda kuroora nomutanga ndakutipira hanzvadzi yangu inozviziva. Wakagona mwanangu wakateerera mashoko andakakudza uri kujoni nchiti usaroora vanhu vekujoni havana unhu wekuno ndo wanoshanda mwanangu. Mama mukona kuti kujoni kune vasikana zvako asi mama ndakangona kuti kumusha ka ndokuri nani.
Asi vematongo vanonetsa mama. Twasikana twese tweku-South Africa twagara tumahure. Aiwa. Tototanzvina ndungarora mukadzi weku-South Africa asi mupenga. Mukatodaro manje mema kutokanganisa kuzi pane tsvarakadenga yangu iri pajuza. Iwe kabebi kawakenge kawakantumira kana matatu kaya. Aiwa, asisina matatu handiri muri kumuona. Asina matatu. Zvangu nini zvangu kutonzi tete nemunhu akadaro wese anongonzi muxhosa chete handimudi handitombodi kuti munhu tete nevanhu akadaro vanhu vana respect verai But handindo mapepa acho. ndo mapepa achona saka kunokwasha asikana wakazvarwa South Africa iro Ipapo apo hana kuzvariwa kujuza. saka usaroda kutirasira nyaya terera zvikutorwa namama Aiwa chakangonaka wakadzoka usina kuroora mwanangu. Wakatongoniteerera tichakuroora kuno. Mungona mama. Ndapanzudzisa nyaya yemataura. Zvekujoini izvo ndachitotamba kuti ndine chibhebi changu chiri kujoini. Ndandangonzwa munoti kudima. Asi ndatozoya kuno kuti nditoroora. Ndatozoya kutoti nditoroora kozi pajoni ndapera mari munzu. Mukuona kuti handina kana chandakadzoka nacho ndapera mari munzu. nanazwa balesere kunoku Mari yaita munhu kupera ndati. Mabebi chete mwanangu. Mama vasikana vepajoza vanodya kwete zvekuti pizza machikeni ini chichi andaitenga mama. apo wapedza kuwachitwa kuti Akatotitumira rushuga tichimwa tima. Ichokwadi mama, ipapo ndakazopafunga ndapera umwe yese yapera asi ndakazoti ndidzoke zvangu kumushe. Asi yekuti uroore kauzoishaina mwanangu. aneona kupuka yataura kuti mari yese yapedzwa netumabhebhi twekujoni Hanzvadzi yangu. Unoziva kuti mari haingamboperi zvekudaro hanzvadzi yangu. Ndakatogadzira bhegi remari zvekutika bhuti remota rine mari ndati. Bhuti remota yandoona rine mari chete ma1000s nechinda. Ndakatogadzira bhegi rekutoti nditozongotora mwana kahwa ndobva ndaenda naye pajoza. Plus ndoda kuenda nemi kamama nehanzvadzi yangu pajoza kuti pane imba yandakatenga. Kana nemukome munhu achona muda kutorora uwa muno muZimbabwe matomwana. Hanzvadzi yangu ndiunoziva zvekunoku. Indane time ndisiri kunoku wese. Saka iwe ukangonditsvagira ka sweet 16 kangu kabhebi kanyama keipapo. Mwana uzotaura kuti ndakatsvagirwa mukadzi bedzi. Mama handiti izvi ndezvanzi inini hanzvadzi yangu imukupindura pati. Iwe nyararo uri mwana mudikiwe. Okuisa mariko naye ani ndikuitira dhiri manyama izvezvi. Hanzvadzi yangu zvatozvimari here. Savafungudzira kuti pane chinhu chese chinongova mari here. Uda kundipa mari here ndigare ndatsvaga nchinja izvizvi. Ndine mwana mboma ndotokutaurira zvokutoti mwana yega. Iwe. Unoziva kuti chi kana vari gulezi vakoka haungambotauri zvemari. Tozoita zvemari after. Saiwe uchizviita madhiri ako handikuramba nemari yacho. Saka usandinetsi. Aiwa kana handizokushayiriwo kedrink kapondo kedrink handizokushayiri. Nepondo. Pato unoziva nemabhebhi akanaka here. Alright, mabhebhi andinawo right. Ndoyandomarongera apa kuti 1, 2, 3, 4 but ndine mwana wekuti mwanayo ukamuone wewe. Ndokuziva kewe. Rari Joyce unongodirwa mari. Uyu Mama wakwatikwadaira nyanya. Mama hanzvadzi yangu ini. Chagira pombi ipapo. Uchadirwa mari uchachema. Chagira pombi ipapo. Rari Joyce. Nyarara ikwataura nakuri. Tatone nzara chite mbike zvediso. Ndikunobika. Chadzirwa mari chachema. Mama mukuona tichi. Hanzvadzi yangu ndototemba nayo mama. Mona. Hanzvadzi yangu ndototemba nayo zvekutodaro mama. Temba inayo hanzvadzi yenyu tazinzwa. Kozive pajoza apa kapa handanzwa mama machikeni ini nemabhekazi ini nemapizza ini andirungotengeswa apa handisi kumanzwisise. Hamutoona kuti anetsa angorapidza maplisco kuwhatsapp achifona kuwhatsapp aripo pajoza. Apa rudane mamwe mazintimba momzi zvokuti ndikutya ndakatotiza neupenyu hwangu ka xenophobia uko ndofa. Mwanangu chita ungotsvage muroora chatakuda muroora pano mwanangu asi wausiri wekujoza tsvaga muroora kuno mwanangu. Handakana 2 months mama handakana 2 months chimoko ndendapinza chimoko nyama hani manzwa hanzvadzi yangu ichitaura kuti ndida kutsvagira bhlazi chimoko nyama handiti aiwa mire muone kuti ndenda kutsvagira mvura yeipapo ka Indian Ocean kemwana.
Nherera ndakataura kukiwa Nherera ndakafamba ndikaona kuti kuda kuchata apa iwe watone nhumbu kudhara watonhumburiswa iro watone zinhumbu risina kana baba risiri kuziva kana pinderani mapiritsi eAIDS rako rikumwa mapiritsi kuzvara kabheta nhasi kakandigoroke mwana kabheta nhasi kundinyadzisa pana vese hapana kana ari kundiitira chishini nishane kuku iwewo nekuku kunyaza apa ndandatotemba iwewo nezvese zvandinokuitira zvinhu zvakanaka upenyu hwese hwandai kugadzira upenyu hwakanaka pasitse shosho nenhumbu iyi ndeyani nditaurire kuti nhumbu ndeyani tomanzi nhumbu wakachengeta nhumbu pambapa ndichikufidha ndichikupa chikafu changu chekuti umitiswe ndeyani nhumbu iyoyo waidanana naniko asaita zvemadhara ko AIDS wakaitora ku chiremba uya dokta uya ataura kuti une nhumbu ine 2 months plus chirwere wadhogodhera waorera zvako hapasisina munhu apa raguwa iwa tongoguwa riri kufamba ivi pamwe geto wandaitobata zvisiridzo pamwe ndiyatori munhu musvini pane imimi wese hapana kana musvini nishawari kuitawo zvekudhakwa iwe uri kundiitira zvokumitiswa kuya nechinhumbu chako panapa vanhu njaudza kuti chini chataura kuti kudii vanhu vandaidadira kuti mwana wangu ari kuchata ndomuchato here waitaura iwe ari kupinga munhu wacho waikuchata naye aikwasori apa inonditengera chii inonditengera mapirisi inonditengera grosari sori yako inonditengera grosari here sori yako aiwa kana izvi ndo zvinonzi zvakaoma kundisiya pachena kundinyadzisa kundiitira zvinonyadzisa kudaro ndoita sei kwene ndichenyerera pai ndichafambira ku nditonge ndichatotama musha nditotaka kutogogara nekwekumboenda nenyika kundinyadzisa ndichikora zvikumbo zvako izvozvo hari nyare himi mune muchato mamada kuti ndomuchato mukati kuchato kunochatwa kuchabasa kurara netaipi netaipi zvenyu muchitabasa kusvika pakupiwa AIDS here mwanangu awandirwadzisewo kusvika pakupiwa chirwere kunekurira ndiyani kanotifonera kuti pastress dzakadai yunhambo vaminodiziya helo tiri pamakadiwo ndini mati ndinzwirawo zvandikutauriwo futi kumweni nichakusungwa kuti nichanzasungwa sungirwa madrugs ndoita sei nevanhu ava ndoita sei ndichandakazvarira ndoita sei ndoshanza kuita ine romitiswawo zimbwa iri zikiziri Nherera Ndimambo chokwadi norei zvino ndaibata rafu ngeti ndamita rafu shuwa mwana ndo achatokomborera kwete zimbwa izvi zvinokamitiswa zimbwa iri zvarebve zimbwa iri kumukadzama enda kukasviti zimbwa remunhu sabasa rekumitiswa yo sabasa rekundinyadzisa sabasa rekundinyadzisa nekuroora mazuva atofamba kati akuda muroora mama kuroora haisi nyaya zvidiki ndakakuudzaiwani mama kuti manje handikutorere pangosara 2 weeks kapa kuti nditotora mwana ndikutorerei mwana manje mama ndakuda muroora mwanangu zvikutodaro here mama tada kubikirwa tada kudyiwa sadza kubikirwa nevaroora izvi dzizinema iko ndandatogarisa ndandakurisa zvamanje ndatokutsvagirei muroora mama muroora wenyu akanaka muroora anetsika muroora anonamata mama wekuti muroora akatanga kutsvaira chivanzika munogona kuti chivanzi munogona kushoti cha kwangoya mhepo here ikabvisa marara yese kana kuti tinofara sweets yatinofara tichari wandigira chimoko uyanonzi getsutu masitara kiketi anokomba nandibuza lesharo ndiananchikuza yati aigaro South Africa sure papakanaka wakaona kubikosha mwari yako maubvunza izvikaizvi
Chana katienga kai mudzi chingwa shushura ndadye chijewa usikiona kuti mwana akanaka ucha. Mwana akanaka uyu. Ndiwa ndoda kuti aite muroora pili. Tatuite muroora wa mama wangu waisi. Tatukutora kumba kwendo kubvisira zai. Nekrema zai handitadzi kuya nayo baba. Kubvisira zvese waisi. Ko urugara kuguma so. Kuseru. Wo, aiwa hari kuye kuba. Gandara kwende. Azonditarisa kani. Sweetheart, chigo ne sweetheart. Aningani kakunyara uyu. Yatikurise kwa kumba mwanangu. Kumba kuni raiti zvako mama munoti mundisei kunozi. Aisiri bhori sei wamwe. Mama vari raiti zvako. Mama mota muzamusikana. Yotondudzira zvamunokuvewe manje. Kuyoinda utadza unudza kuti mamuzamisana. Saka pane shamwari yangu yandakamboita singasiitane namama. Dewa tauro, dewa kurumidza. Katenda nyaya dzedu tiri panze apo muzozokuziva. Uona zvandanda kuita. Mena hako. Unotondora kaunge shamwari yako kana. Sorry mama, tatajaira pajoza apo. Pajoza ungu 2 minutes mwana antinakidze. Anditi mama mangozvinzwira paipai ndichitaura kuti chi mwanasikana ndanakirwa naye mama. Mangozvinzwa ndichitaura ndega mama. Ndiye wandakuda totaite muroora wedu. Nice. Oh, saka mfura yake tumko. Ndo wanditoda ndoziya. Ndani zvaita mari. Hey! Urora. Geti ndakamurora. Kuti mai vangu ndichakukuritsa munhu namoya wayona yeye. Yesu navenge nungwa murora wangu. Wambobva wambotambura zviso zvavaiteswa mumba kwenu zvese. Andazi anguita kutora bheuine South Africa. Unobvumirana nazvo here Geti? Ndobvumirana nazvo ndafara mandisikumusha. Mari yangu zvakakanda. Yako tozotaura pachitedeka. Umbona chigeti. Toda kutora iwewe handiti. Ndobva ndauya kumba kwenyu handiti. Ndokubvisira mombe yababa neyamama nekreti zveshe remazai handitadze ipapo ndoya ndichikubvisira wese. Ndobva ndakutora. Tobva tienda tese kujoni. Indopisa kabebe. Tobva tienda tese kujoni. Hanzvadzi yangu inozviziva. Asati ambokudza nezvangu. Aitaura zvake. Kana muchondiziva zvako. Kuzi apa ndatokutora kuenda kujoni. Kujoni kune zvese ka kuno kwakasara kunokwese. Unotengera machikenini, mabhekasini, mapizza ini zvese koko hai kana iPhone manje kwanayo. Waisi. Saka mama. Nenda pa. Wafara nje. Kuti ava vanofara kuita kaya. Leba bosunga pamoja tsondradza zvinhu zvinenge ndagona basa rako. Asunga mumbodisho kuti dzadzango bokabata basa rako. Ndizatidze. Utembengo. Pada mama ya kuzangwa. Mama kudiko anogara maziso ka. Eso kwandi pale maziso. Ndikusinga to here. Mama wangu. Mama inuya. Geti. Magodi. Geti. Sasa jangu yangu tsaureka ndikuita sini. Ale. Ndimusuma. Nyara ini. Mwanangu. Nyara mama. Ali. Apa nambo? Mwanangu. Nimbo kana hai. Nambo siamu